Ababa, Chico, Namonte, Sakaiwe Hande, Chico, Iprugwane Bonde. Vaya vana yokozona majiba yedi yako maratona dokumita kunge uve yakamita jona saka ndikuudze kuti uve wakapona saka ndati bora tiri kurovera kumberi ndini chiman of the moment hatisi kumira kuenda kumberi saka ndini chiman of the moment saka moment ndini chiman of the moment saka moment ndati moment ndini chiman of the moment pari kuziva ndini mabento inini ndati ndakakurira mugeto saka ndikuudze kuti reza geto ridza pito aiwa tito nekuti onai tiri kuitika ndinoda mabhebi ane mpunduru saka ndikutaurire kuti chigogo chakajandura saka ndati bora tiri kurovera kumberi ndini chiman of the moment hatisi kumira kuenda kumberi saka ndini chiman of the moment saka moment ndini chiman of the moment saka moment ndati moment ndini chiman of the moment havasi kuona ngavavhure maziso ngavatarise kumeso kurova magitari kurova ngoma kunge aleki macheso vakapera kunge pringo kunge mabingo saka ndivaudze ndovapedzera handisi kudzidzira ngoma ndenge ndichiita kureketa ngoma ndichiita kurikita ngoma kunge itirakita saka ndivaudze kuti ndiri ndovanyambita ngoma ndinorova kunge munhu ari kuvhima ngoma ndinorova kunge munhu ari kuswima ngoma ndikuudze kuti ndoripema ngoma ona ndiko kugraft kwangu ngoma ndikofutika kubasa kwangu saka ngoma aiwa hadzisi ngoma haisi mboma ngoma vaya vana yokozona madhiba yedi yako maratona dokumedza kunge hove yakamedza jona saka ndikuudze kuti hove wakapona saka ndati bora tiri kurovera kumberi ndini chiman of the moment hatisi kumira kuenda kumberi saka ndini chiman of the moment saka moment ndini chiman of the moment saka moment ndati moment ndini chiman of the moment. Military Reload. Military Reload is entertainment. Military Reload.